Vadiwa vatariri, tinogutsikana kuti nhasi tiri pamusha waBaba Rateiwa. Baba Rateiwa vanova murapi vedu muno maMakoni vanozikanwa ari mazvikokota. Tauya nhasi kuti imimi vadiwa vatariri munge muchinzwa nekuteerera hurukuro yatichange tiinayo naBaba Rateiwa pano pamusha vavo. Baba Rateiwa, e, tinogutsikana kuti matitambira pakati pemusha wenyu patichange tichiita hurukuro nemi pamusoro pebasa renyu ramunobata kana kuti basa renyu ramunoita. Mungatsanangurire here e, vateereri vedu basa renyu, matangiro amakariita nemashandiro enyu kusvikira pari nhasi? Ndochitaura hangu. Ini ndakatanga basa iri kurwara kare kare ndichi kuchikoro grade 1 tingati sabhei svika vabereki vazogadzira zvaindinetsa svika ndotanga kubatsira vanhu vangoda kubatsirwa vanenge vaida ku vasina mbereko vane manyoka Wange wabirwa kana mbudzi kana ng'ombe kana chii ndipo ndakatanga kutambi kuita basa racho kusvika yanhasi handisati ndamira. Hondo yakasvika ndakaenderera mberi tichiwirirana nemacomrade vanenge varumwa ngenyoka kana mushonga wapera vaive vachitora tichifambidzana nasekuru Sakureba. Zvanetsa zvese sekuru aitonituma Sakureba kuti muzukuru gadzira zvakati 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 ndichigadzira. Ndinga ndiyo basa guru ndingoita rekubatsira vanhu vanenge varwara, vane manyoka, vakaiswa mupfuira, vada kurutsiswa, voda kudhirena mudumbu. Varume vasingazvari varipowo vamwe vasingazvari. Nezvimwe zvakawanda wanda zvimwe zvacho zvinotonetsa kuzvitaura kuti zvakawanda. Saka asi zvikuru zvacho ndozvinenge ndichiita izvozvo nekuti vanenge vaine ngozi dzekutadza kubuda zvakanaka. Togona kutaurirana towirirana ndogadzirisa mushonga wekuti ngozi yacho inyatso kubuda. Handivharidziri ngozi kana iri kubuda ndototi endai kune vanhu vamakaparira mhosva dzavo muende kotaurirana kana kuenda kwasabhuku kana kwamambo. Mambo ndiye ozovapa go ahead yekuti bhadharai. Ini ndega handibhadharisi ngozi asi kuti ndingoratidza kuti ngozi yenyu inofanira kubhadharwa yakadaro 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 then ndo mafambiro endinenge ndichiita nebasa racho. Asi pari nhasi kana muchitarisa huwandu hwevanhu hwamaibatsira nezuva renhasi vachiri kuuya here semawiro ayo vaiita kudhara kana kuti waita kakuderera? Vaita kakuderera ngokuti vazhinji vakuenda kuchipostori chiti tarasira tagadzira tabvisa but panenge pasina chavanenge vaita ndozvakuita vazhinji vakuuya kure nekure. Asi kune vamwe vanhu vangadai vachienda kuchipostori ivo vachinge makavabatsira murimi panapa wobva watiza woenda kuchipostori. Chipostori chinokwanisa here kupedza matambudziko avo aya kana kuti vanofanirwa kudzoka kwamuri imimi? Nyatsai kutsanangurira vanhu zvakakwana kuti vazive kuti kuenda kuchipostori vatora chinhu kun'anga kana kuti kuvabatsiri vechivanhu hazviperi kana kuti zvinopera. Hazviperi nekuti still vanenge vasina kugadzirwa zvakanaka kunenge kuti vanenge vatora havo kuti vamboite basa navo but zvekuchivanhu ngezvekuchivanhu zvekuchipostori ngezvekuchipostori vazhinji varimbotiza vachienda vamwe varizodzoka apo nepapo vanenge vatogumirwa asi vaizodzoka ndingovatambira handirambi kuvatambira and kana batsira munhu ndingotoona kuti hosha iyi aiwa handi yechivanhu ndotovarifeya kuclinic kuti endai kuclinic ihosha yechirungu voenda ikoko vaya vanenge vaine hosha yekuiswa machubhu aya ari mazuva anaya vanoita vati cancer vati vati ingoiswa kagubhu pasaidi ndingovabatsira zvakanaka zve four days kachubhu vanenge vasisina vanenge vakuita weti mari madiro akanaka ndingati ndo zvimwe ndingobatsira zvakawanda zviro zvacho zvandingobatsira ndizvo vanhu mara nezvichemo zvemunhu anenge anazvo. Tine vamwe vanhu vane matambudziko ayo vanosangana nawo angadai ari ekushaya mabasa kana kuti kuda pfuma pakati pedzimba, pfuma ichingoenda kundosungika. Hamukwanisi here kubatsira matambudziko iwayo? Wepfuma inenge ichishaka mudzimba umwe wotadza kuwirirana hake newabereki wake, umwezve kutadza kugadzira zvemumusha make zvaanenge ari kukanganisa. Umwe unenge akarasika pokunzi rasa tsvimbo dzababa wako wobva arasa ndobva yaita semweya yetsvina wakusvika pakati pake. Wozoona mwana akutanga kudhakwa, kumwa zvisina tsarukano. Itori mweya yanyangara yemadzinza. Ivo vanongobatsira tataurirana nevabereki vacho. Ende handibvumi kurapa munhu wemukadzi pasina murume wacho kana kuti tete vacho. Handipi mishonga nekuti enda wadaidze tete wako kana kuti murume wako then tochirapa tochibatsirana manje. Kana iri mweya yetsvina ari munhu wemurume ndingoenda kogezesa ndini. Kana ari munhu wemukadzi handigezesi mukadzi wemunhu anogezeswa ngemudzimai wanguwo ndiye anenge aita izvozvo manje. Ndingati ndizvo ndingoita izvozvo hazvitadzi kuitikaba kana tawirirana. Vadiwa vatariri muri kuinzwa hurukuro yatiinayo tiri pamba pababa Rateiva. E, baba Rateiva vari kutaura mabatsiro avanoita nemashandiro ayavanoita basa ravo vachinunura kana kuti kuyambutsa vanhu vanenge vaine matambudziko. Baba Rateiva ndinogutsikana kuti e, sekuziva kwatinoita ndanzwa muchitaura nyaya yemapostori kuti kune vanozoitisa zvinhu kumapostori. Ngatiti imimi mabatsira munhu panapa mamupa zvinhu zvekuti ayambuke mupostori obva auya obva azvitora obva andozvipisa hazvina here dambudziko razvinopawo kwamuri imimi zvichienderana nemudzimu wenyu unenge wava kuti ita chinhu ichi hapana here zvinozodzoka kwamuri kuti ah, kuno kutapiswa kana kuti zvinhu zvafamba zvakadai zvinozosikawo dambudziko kunyama yenyu Inini handina zvingodzoka kwandiri ngokuti ndichigadzira mishonga ini ndakavhurika pfungwa dzangu zvakanaka kuti ndikubatsira munhu kuti aende korarama. Iye iye unenge apisa ndiye uchatambudzika muupenyu hwake kusvika atsvaga zvekuti sekuru ndakapisa zviro zviya izvi kana ndakapisirwa kana achida kumodifaya ndomodifaya zvinyowani ndomupa futi kana tiri kuwirirana kana asina kubhadhare ungotanga abhadhara kana akabhadhara ndomugadzira kana zvakaitwa nemadzinza ake zvakaraswa akauya akanditsanangurira ini ndichiita kupinda mudare mangu naiye kana ari munhu akura totsvaga mudzimu wake wobuda wega wotsanangura kuti ndinoda kugadzirwa zvakati nezvakati nezvakati ndisini ningokampena kuti ndakugadzirira ba asi toratidza mudzimu wake wakamboromba zviro zvacho ndiye anotaura sekuru mwana wakarasa zviro zvangu zvakati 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 ndoda kuti zvidzoke then topana nguva yekuti ndichazvigadzira sei ndichazvigona here kana zviri zvakanaka ndogadzira zvofamba kana ari munhu wekuti kachikare kayaka tichikushanda kana akaromba zvevakuru zviri zvenyuchi ndaigona kumodifaya kuti togadzira zvimwe zvinyowani kana kuti tova tatazviregera senyaya yekuti nyika haichadi zviro zvechivanhu asi tiri kudhonza bhandi racho zvakadaro. Muchitarisa imimi panhau yekubatsira kwamunoita vagarisani kana kuti vanhu vamunobatsira munharaunda yedu, pane here vari kudzoka nematambudziko vachiti a ah, takazopisisa zvinhu zvamakatipa zvino izvi tatambudzika? Pane here vari kudzoka nematambudziko iwayo, uye imi muri kuvagamuchira sei? Varipo vari kudzoka wani vanhu vaitaura but vanga vakuya one one havachadi kuuya vari segroup ini ngoti endai muunzikidzani muuye mese ngoti hatidi kurasirira kuti iwe wauya wega ndokugadzira woita mupenyu zvoenda konetsa kumba kwababa kana kwababa mukuru ayo vari vari kuuya asi ndikavataura kudaro vazhinji havazodzoka vamwe vaenda kuchechi konamatirwa vabva vatadza kuzodzoka asi vanenge vambouya vakati wandei. Kana vachinge vauya semhuri Vawirirana vati haa dambudziko tarinzwa rakaitika takapisa zvinhu zvenyu varateiwa. Vawirirana semhuri. Mune here mutongo kana kuti muripo yamunovapa yekuti vatange varipa zvavakapisa izvi musati mavagadzira zvinhu zvitsva zvavamunenge muchigadzira zvinyowani zvekuvapa? Mutemo tikawirirana Kudhara vakuru vedu vaida kuti kuti vanhu vapisa zviro zvemusha zvafanira kurasirwa mwana wako usipo. Mwana uyu anenge atorasa wangu saka kuti ndigadzire zvinyowani ndingoti uya nen'ombe. Asi kana anga akapedza kubhadhara kudhara kuvakuru vacho kana akauya hake nembudzi haine mhosva nekuti munhu anenge asina kupisa ngokuda kwake ndomubatsira zvaanenge arikuda futi. Ndinogutsikana nhau yamuri kutaura kuti inhau yakanaka. Ngatitii kune vamwe vabatsiri vaimbobatsira nedzimwe nzira dzakaita sedzechivanhu idzi dzekuti tinonzwa kumapostori vamwe vachisvika vachibatirwa vachinzi aa ah, nhau yako yavakaita iyi kun'anga yakati kana kuti kumubatsiri akati iri kudiwa mombe nemwanasikana kana kuti iri kudiwa mwanasikana anoperekwa kunhu zvinhu izvi munombosanganawo here nematambudziko akadaro mukubatsira kwenyu kwamunenge muchiita? Haa nhasi ndasangana nazvo handinonyepa hangu ba zvaisoitika kare kwete ini nhasi andasangana nazvo ehe zvimwe ndakatanga kubatsira vanhu nhasi andasvika ipapo. Saka tobhadharana ngemari. Ehe. Ngatitii mubasa redu iri ratinenge tichiita iri, munhu obva auya aine dambudziko achida kubatsirwa, asi paada kubatsirwa apa nhasi haana chaakabata mumaoko make, ari kuda kungosvika kubatsirwa ozodzoka achitenda kana zvinhu zvichinge zvaita. Munovatambira sei vanhu vanenge vakadaro? Vakadaro ndovanhu vakatowanda ndingobvira kubatsira kungava kurwara kungava kupenga ngokuti mapenzi ndingorapa. Kana apenga ndamubatsira manje ngokuti haagoni kunge aiona mari yaari kurwara nevabereki vacho ndobatsira ndoti kana wawana basa wozondipa mari yangu. Hongu vanhu havasi kuzondipawo mari yacho asi chekuita handina handigoni kudzorera kuti arware futi ngokuti ndinenge ndabatsira ndakasununguka. Asi kana tichitarisa imimi waratewa pamuri mubati webasa Hamusirimi asi pane zviri pamuri zvamati zvakauya muri mwana mudiki pamuri. Zvinofara here kana zvichiona imimi nyama yenyu ichinochera mushonga zvobva zvaona vanhu vasingakubhadharei apa zvashandisa nyama yenyu nekuti basa ramunoita iri harina kuenderwa kuchikoro ibasa rakangouya bva ragara pamuri. Midzimu yenyu inozofara here kuona muri kungoshandiswa nevanhu vachienda vachienda vasingazodzoki kundotenda nyama yenyu yakandochera mushonga pamwe chete nemudzimu wakakugarai? Hazvitofari neni handitofari saka muchizoona ndichiti mumwe achisvika ndichiti handisi kushanda kati sekuru haapo neni nditoona kuti ndiri kushanda mahara kazhinji kacho nditoshanda mahara vanhu vacho vanenge vari vapenyu Vafana kana varubirwa nini ngobva sekuru ndakazviona zviro zvangu zvakadzoka dzingava ng'ombe chingava chii asi kuzoya kotenda chako kuti chakati vanobva vagara saka ndakuita sekaunyope kokuti ah, hazvibhadhari ndobva ndasiya hangu kunze kweunenge azochema chemawo ndichimunzwirawo tsitsi kuti ah zvedi zvingoitika muupenyu nei ndichitomubatsira ndakasununguka asi doubting ndiye ndiinayo badi Pamwe pacho handichacheri mishonga ndobva ndoti ah wozouya musi wakati. Ndachera ndaona kuti tawirirana kuti wozouya musi wakati. Kudhara ndaibva kugara zvese zviri ready ready but zvinezvi haa ndakuita kure nekure kuzvitsvaga. Ndinogutsikana kuti Vadiwa vatariri muri kunzwa hurukuro yatiinawo tiri pano pamusha pababa Rateiwa. E, tinogutsikana baba Rateiwa kuti kune vanhu vanoenda vasingadzoki vachibhadhara sematauriro amaita kuti mwoyo wenyu unozosvika pakumbogunun'una. Zvichireva kuti mwoyo wenyu ukagunun'una imimi zvareva kuti nemudzimu uri pamuri unogunun'una. Pakugunun'una kwamunoita imimi Kune uyo anenge aine chaakatora pamusha wenyu kana kuti kwamuri, zvinozonetsa kumufambirawo here kwaanenge ari ikoko kana imimi magunun'una nekuti zvakafanana namai vakakugunun'unira une zvaunotoona kuti haupenyu hwangu apa huri kuchinja. Imimi mukagunun'unawo here pane zvinotambanukawo here kune munhu anenge aine zvaatora kwamuri? Ndikagunun'una anozozviona paa pamberi atoona vamwe chiremba vangomutora ati shamwari uko wakabatsirwa kuya uko hauna kubhadhara kana watizenyi ikoko ndiko taaziwe asi ini ndega handigoni munhu zvekuti arware asi midzimu ndoziva kuti ndiyo inozoranga yega yandisingaoni ndozoona yakungouyawo kana kutumawo munhu kuti ah shamwa sekuru mwana wenyu akakanganisa adare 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 asi ini handisimudzi mhepo yekuti arwarirwe kana arware handiiti izvozvo manje. Ngatiti tauya pakati pemusha venyu nhasi e, ndine dambudziko randinaro randoda kubatsirwa asi mukubatsirwa kwandira kuita uku hatisi kuwirirana pakati pemusha ini ndira kumbodzorerawo vari kundiisira mamhepo pamba e, zvingatore nguva yakadii kuti muvengi wangu asanganewo nazvo sekusangana kwandiri tichiitawo nazvo kana imi muchinge makudzorera munondipa period yakadii kana kuti nguva yakadii Izvo hatimboti nguva nkuti kana iri chokwadi ndinge ndakupindawo matare kuna asekuru vacho ndichivabvunza kuti idi here ngokuti kuna vamwe vanga vari kunyepa kuti ndakatadzirwa e, mukoma kana kuti munin'ina kana mbuya akati zvakati zvisizvo ndo basa rangu kutanga kuongorora kuti idi here kana ndaona risidi rakanaka ndoti endai mouye nevamwe wenyu muti tienzanise tiri pamwe tese vachiramba ndiripo ndochipane zvinenge vaita kuti kana maramba henyu chionenge wawana hani mhosva yangu Ndakupa vanhu vamushonga ngokuti maramba kuwirirana. Vadiwa vatariri muri kuteerera e, ndiyo hurukuro yatiinayo pano nababa Rateiwa. Takusvika pachikamu chekuti vateereri kana kuti vari kunzwa muchitaura wanzwe matambudziko anosanganikwa nawo nevanhu vanenge vachitadza. Vangadai vari vanhu vanobirwa, vanofanirwa kuziva kuti ndikaba ndikaenda kwababa Rateiwa munhu akandiendera ikoko ndinondosangana nezvakati. Ndikaita izvi ndinondosangana nezvakati, kuti vanhu vanyatse kuuya vachiziva kuti tiri kuenda kundobata chombo chakati. Kana wakabata chiredzo unotarisa kuti apa ndikundobata murapa ndounoita kuti ndipedze tsima yesadza, apa ndikundobata gwaya ndorinoenderana nesadza rezviyo. Saka ndezvipi chaizvo chaizvo madzorerero amunoda kuita kuvanhu vakaita sembavha ava vanenge vachiba, kunyange vanhu vanotora vakadzi vevanhu? Icho zvingoita wangotora vakadzi vevanhu, chekutanga ngechekuti havatori nhando. Vamwe vacho vanenge vakaromba zvekuti mukadzi akaringa mukadzi abva vamuda. E, pane zvetingoita ende kunezve zvimwe zvekuti mukadzi wacho kana asingadi hapfimbwi. Kana aipfimbwa ari murume ungoziva kuti mukadzi wangu ndizvaari kuita, akauya kune pane zvinongomupa zvekuti mukadzi wako asahure, kwete zvekuti waonekwa wakarapa bonde. Ayo zvingourayisa vanhu ngokuti umwe murume haazodi kutsunhura asi ngozvigona anobva asiya kuti aa ngaakaure akadaro. Saka tinge tatouraya vanhu otoita zvekuti adhifende muchinyararire zvinongoita. Vamwe vangouya kotorawo zvimwe zvakasiyana siyana. Handipi vakurombesa munhu, handiunye baba, handigoni kurombesa munhu ngokuti ini ndaka ndisensa zvemadzinza ana sekuru. Zvakaitwa mukati handizvizivi, asi zvekuzochera mushonga ndingoita zvekurota. Kana ndati dzoka uzouye musi wakati, zvedu kungodzoka ndouya zuva rachoro kuti ndoti ndizvozvo. Kana uri uda kuroya vanhu, toti uda kuroya ngokuti munhu haaroyi munhu, handongoroya hama yake. Achida kuroya hama yake ndotomuta kuti hazviiti shamwari ngokuti iropa rimwero. Wakatadzirwenyi woramba wotaura ndakatadzirwa zvakati. Ndopinda mudare iye aripo ndomutsanangurira kuti shamwari munhu wekutanga uyu haumugoni ngokuti haana mhosva. Vanenge vakaba kana mombe kana chii, pane kurwarisa, pane kuti dzimore dziri munhumbu kana zvapindirana nemidzimu yako. Ndingotanga ndatikumbira mudzimu yako kuti tobatsira here zviro zvacho izvi. Umwe unogona kunzwa kumora munhumbu, umwe aitadza kurara hope, umwe aibva kuti tungwa tungwa akagara hake kana ari kufamba. Zvine zviratidzo zvakawanda pakuti kana waba. Ndingototsanangura kuti uchaona zvakadari but handimutauri zvese nekuti anobva aenda konyepa zvisizvo. Ndoti badzi ukaita sondo imwe yaida 7 days uye wanditaurira kuti waonei. Ende ndichigadzira mishonga yangu iye ndongotanga kuona kushanda kwemishonga isati asvika kumbavha. Anotoona ari mumba make kuti ah zviro zvangu zviya zvasvika zvaakuti zvakati. Ava vanenge vakabirwa vacho ava vakaba vacho dzimwe nguva unobva wanzwa mombe idzvowa iri panze kana kuti kuti gogogo ndoda mombe yangu gogo, but chine chitaura chacho handichizivi kuti chii, asi ndaiva ndamupa mushonga ichaenda kokana ngeyekukana badzi hande kurapa ndonenge ndichiita izvozvo. Ndanzwa paine shona yamataura kana kuti wara ramataura ringadai richitadza kuzonzwisisikwa nevanhu zvakanaka. Ndanzwa muchiti mombe inogona kubowa iri mudumbu, ndizvo? Handizivi kuti kubowa kunoita mombe iri mudumbu zvakafanira kuti tiri mubhazi ikachema mudumbu mangu panapa, munhu wandakagara naye pasiti anogona kuzvinzwa here kuti uyu munhu ari kuchema mombe mudumbu make? Haazvinzwi, asi kuti kana asvika kumba inotonzwika nemudzimai wake kana vana vake. Mubhazi hazviiti. Ungangonzwa kuti pane zvotenheka tenheka, asi kuti azoti iwe pane chikuti o hazviiti manje. Inenge iri secret yako nekuziva. Asi ukaenda kota ndakaba zviro zvakwana ndakadare dare, ukataura kumunhu wacho, munhu wacho ndinenge ndakamutaura nekuti kana munhu auya mukuripisana muri ikoko ini handidi kuzviona. Maripisana muriyo changu ndoda mushahara wakati. Mari ingobva kumunhu uya wakaba uya ndiyo ingondipangurira uchindipawo. Ukabirwa mombe 2 ungochaja dziri 3 ngokuti one yacho ndiyo uchatengesa wondipawo mari yacho. Apa ndinenge ndichida wamwe kazhinji kacho ungoita zvekuti ndaiita ndoti ndaiita ndakazomira ngonyaya ndataura iyi. Munhu akavhura mombe dzake kwakabiwa kuya akavhura mombe dzikaenda kuchana. Iwe unofanira kuteerawo mombe idzi dzokofura zvaita kwadzuda zviya ndini ndakagadzira vana dzuda vaya. Saka ndakanga ndareka ngosabhadhara kusagadzira mishonga yacho, asi ndinoziva kuti kana ndakuda kugadzira vanhu vakabhadhara ndobvira kutsvaga mishonga yacho. Handitauri nemunhu ba ngeyekutsvaga ndega. Saka paunenge uchinzwa mombe wakagara zvako ungonzwa uchitungwa, wonzwa imwe ichirira iri mudumbu, paunotungwa apa hapataridziri kuti apa munhu anenge atotungwa parira, unongonzwa kurwadziwa chete. Ungorwadziwa rwadziwa badzi, asi kuti iwe uzoona kuti ndatungwa ngei hauzivi. Iwe unongonzwa kuti basa rangu riya radini ratanga. Kana iwe nemudzimai anotonzwa kuchema kwayo. Ndozvinenge zvichiita izvo manje. Ngatitii tine vamwe vanhu vanorima mbesa dzavo mumaminda kana kuti mumagadheni. Tine vamwe vanhu vanoti tinotorerwa mbesa, zvinhu zvedu hazvimiri zvakanaka. Vanhu ivavavo munombosanganawo navo here vachidawo rubatsiro? Nekuti unogona kurima woisa fertilizer wobva waona mumunda macho hapana chabuda apo wakaisa masaga kana mashanu. Ya izvo zvingovamo zvingosvika zvichiitwa asi inini handigoni ku kuti zvakatorwa ndinhingi kana ndinhingi waka zvakati handigoni kutaurira vanhu vangoenda kokana kana izwa kuti ndizvawakaita ndofunga nyika yese ine masoja kana watanga kuzvara magwere ngonditaurira kana ingava mhungu angonditaurira ndokupa kamuti kangonzi gondise kokuti kana munhu akada kuti ah mune magwere atuma mishonga yake haitori ngekuti unenge wagara wakadhifenda wega. Mureke muti wamunopa munhu auya nekuti munhu akazokanuka chibage chake munhu chibage icho hachibudi kuenda kumunda weumwe. Hachibudi. Ngatiti tine vamwe vanhu vatinoziva kuti ukaisa fertilizer unonzwa zvichinzi fertilizer yangu iri kutorwa mumunda. Zviriko here zvekuti vanhu vanotorerwa fertilizer mumunda nezvinhu zvavasingaoni ivo waiisa? Haa kunyepa kuya uku kutsvaga dzvene nekuti fertilizer haimbotorwi kana magwere achangoti magwere atorwa masvesve svesve haritakuri gwere haritakuri wangoita mashiripiti iwawo ehwani hwani nekuti zviro zvemunhu zvidisappear mumunda but hazviiti kutakura gwere rakadaro but vane mhepo yangoshandisa ingoti ikauya ikatendera munda mako wotadza kukohwa wani ihwani hwani futi wangodaro hawasi wazhinji. Ndinogutsikana kuti nhau yamuri kutaura vadiwa vatariri vari kuinzwa uye vari kuibata zvakanaka. Kana tichitarisa nhau yemumaminda iyi, maitsanangura zvakanaka kuti aiwa nhau yekuti vanhu vanenge vachitorerwa zvinhu pamwe pacho vanhu vanenge vachinyepa ivo pamwe ndiye anenge asingashandi asi kunewo vamwe vanozotorerwawo mahwani hwani. E, tine dambudziko ratinosangana naro revamwe vanouya vachiti ah, ndakaenda kwasekuru asi ndaenda kwasekuru vana vangu pamba vanasikana vari kurota vachishandiswa nevarume vavasingaoni kana kuti vanakomana vari kushandiswa nevakadzi vavasingaoni vachitorota vachitoita bonde. Hatizivi kuti munombosangana nazvo here zvinhu zvakadai uye chii chinonyatsa kumboitika pazvinhu zvakadai. Izvo zvinotoitika kakawanda. Kune zviro zvakasoitwa ndivana sekuru zvekare kare eh, zvingofanira kunge zvichibikirwa hwa kana kuita sei sei. Saka kana ukasaitaka Zvinotokunetsa kuvanasikana kana kuri kuvanakomanawo imba dzavo hadzifuti zvakanaka. Kana tazvibata ndizvo tichiwirirana nevanhu vacho kuti zvedu zviri kuitika uyo aiti zvedu zviri kuitika. Tine mishonga yepamweya yekuti munhu wekuuya kana ari murume asasvike pamwanasikanawo. Kana ari mwanakomana wekudaro kurota airara nevakadzi zviri kutoitika. Tine mushonga wacho tingokanzura kuti zvirege kudaro zvotopera zvachose kwete zvekuti zvingopera wozodzoka futi zvekutopedza zvachose kati tawirirana uchindipa ngokuti mishonga yacho ingoda kubhadhara ngokuti ndotora musango ndichibhadhara mari handisi kungochera badzi nina ane mutete netudhora dzangu ndokumbira wanyati ndotora mushonga mudunhu menyu nanhingi nanhingi nevanhu vebonga nezvavakuru vanenge varimo nemhondoro dzirimo ndokumbira handivo handakumbiri kusvika chera mushonga wangu wemaruva ba saka ndipo ivovo vari kusango vaya kuremedza kunenge waita iwe ukateedzerawo futi izvozvo hapana chingomboramba kuita ngokuti ndiri kutoshanda nemhepo yacho. Ndinogutsikana kuti nhau yamuri kutaura iri kubatika zvakanaka. E, kana muchinge mabatsira vanasikana ava ngatiti e, musikana uyu vabereki vake vakatora mushonga kun'anga yechiMalawi. Nhasi isusu dambudziko n'anga yechiMalawi yakadzoka kumusha kwayo kana kuti yakafa, asi dambudziko ramo mumba. Imimi sababa Rateiwa munokwanisa here kupinginura zvinhu zvakaitwa nen'anga yechirudzi imimi musiri vechirudzi kuti zvikwanise kuita zvakanaka? Eh, pamusoro eh, ah, n'anga haina kuti yechirudzi ngokuti vazhinji vakoromba vosenzesa mishonga yekuMalawi kana Mozambique vaisenzera muno handiti ka Ndipo ndati paya munhu akauya tikataurirana matare handiti ka nditi dzokai mozouya mangwana. Ndini ndotouya kukumbira sekuru weduwo kuti aende kotora n'anga zvingoitika tinogona kuenda manheru kuMalawi kana Mozambique muhope tichitsvaga kuti munhu anetsa mumba umu ndiyani obva yanzi ah n'anga yaera moyo kana ndimakombe ndomukumbira kuti ah ndida kubatsirawo munhu uyo akadai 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 ndinotopangidzwa mishonga yacho kana masikati ndakagara kuti dawatora mushonga uyu neuyu neuyu ndowapa wogeza kana kuti woite zvakati kana ari munhu anga asina kubhadharwe munhu uyo wakuona zvese izvo akatadza kubhadhara n'anga yasvika yaenda kana yafa handiti ka haina dzinza remuno. Tinoenda ndiko tingotora kana iri huku kana chii chii chatinouya nacho musango. Iye semunhu ungoziva nyaya yake wotaura kuti ndanga ndakaromba kumusha kwanhingi kuno kwanhingi nhingi asi ndakavashaya. Ndomupa mushonga wekuti afemedze huku yacho ati ndiwo mubhadharo wangu. Huku yanofanira kusara iriyo, kada iri mbudzi inosara iriyo, kana iri mari inofanira kusara iriyo. Wanenge wazonongawo mari kuti ndanonga mari iyi ndiyo nelaki racho ende hainongwi nanhando ingonongwa ngerudzi rwakadafanana neirworwo. Vati ndanonga 200 dollar yangu iyi ini handitori mari yacho nekuti handi yako ukatora ngozi yacho yatova musha mako ende yakutonetsawo vana vako ndozvatingoita izvozvo manje. Ndinogutsikana kuti muri kutaura nhau yekuti n'anga yechiMalawi munogona kuikumbira kumidzimu yayo kunyange yakafa kuti isunungure chi isunungure rudzi urwu uye kana ichinge yati iyo inoda kuripirwawo kwayo kumusha mune zvamunoita muchiwirirana pamidzimu yenyu pamwe chete nemaitire enyu kuti mukwanise imimi kuchizvibatsira asi musiri vechirudzi. Hamusi vechirudzi asi munokwanisa kubatsira. Ndanzwa muchiti basa renyu makaritanga muri mwana mudiki kusvika vabereki vazofambe nemi. Pamakatanga muri mwana mudiki mainyatsa chii chamainyatsa kunzwa munyama menyu kuti pane zviri kuitika kana chii chanyatsa kuitika pamuri? Ini ndairota ndichi kuchikoro maticha acho angotondiziva nanasi ndine history kuchikoro ndaitoziva kuti ticha uyo kunyora zvakati izvo zvinyorwa zvinge zvakati ndaiva ndarohwa kuchikoro vabereki vosvika vandirova asi bhuku rendichanyora ndiri kumba Ndozvaifanana nezvanyorwa kuchikoro. Taakumakisa mangwana ndaingoendesa bhuku vaiti wakanyorerepi wakakopa kupi. Zvikamana tichabvesana tichabvesera vaya vana tichabukuti vakanga vaziva kuti haa pane zviri baba. Svika ndagadzi ndazogadzira ndazogadzira kudai ndakatombofa zvongozi kana nguva ari kumusha. Ndakatofa vanhu vati ndikuti handizvidi mhai handizvidi mhai. Svika ndatombooma vanhu vakachema vakaenda kwamutsvuku kun'anga yanzi mutsvuku yayi. Hanzi aiwa Mwana wakuda banga, mutsvagirei banga. Zvedu akatsvaga banga rakatengwa kuBhetania uko, ouya naro. Ndotutsirwa banga kuti honai tabvuma mwana wabvuma mhosva. Zvanga zviripo mapanga asi anga arumba kwamaiguru. Maiguru airamba nazvo kuti mwana muduku mwana wakumba ndati baba vainangana kwazi 7 tikabara tiri 40 saka vaiti zvaenda kumba duku hatidi ba. Kwakuisa vakuru vakazounganidzana kwakotenga nyowani nanhasi ndiro ndiinaro ndiro ndiri kushandisa banga iroro kana mese muhondo mese ndiro ndaishandisa pese paiitika hondo vana sekuru sakureva kana vakomana vaitotuma kuti endai kwaratewa akasike kureva chikuva kuti ndege dzibhururuke kana dzaimera pagomo apo vaitondituma kuti endai moti kwani ngaakasike kugadzira ndandiita zvekumanikidzwa kwakuita zvandingoziva kuti eh, zvisaitike and zvaiva zvaitika kuti haa masoja aenda. Ndinogutsikana kuti pamaiita basa renyu muina nasekuru Sakureba maitofambirana muchitoenda muchitondoonana uye mune nzvimbo dzamakanga muchitoziva kuti nzvimbo idzi tinodzikoshesa nzvimbo dzedu dzechivanhu nekuti Sakureba rakanga riri svikiro rakanga richinunura vanhu imi muchinunura vanhu muri kudivi kwenyuwo saka maita sekudaro e, muchinunura vanhu hapana here dzimwe nzvimbo dzingadai dziri kukanganiswa zuva renhasi dzamakamboita dzimwe mhiko kana kuti dzamaipinga nanaSakureba muri pamwe chete dzakafanana nemasango akaita saana Gwindingwana? Apa mataura nyaya huru chaiyo. Ndiyo nyaya yangotokurira yatatanga nayo. Dai iro tatanga nayo ngokuti nyika yaparara. Maifamba zviro zvitingoziva kuti zvingosimudzira nyika yamakoni hapachisina. Dzimwe nzvimbo dzakaigwa vana makoni munoziva kuti vamwe havana kuzopindawo zvingoita vamwe dzakutorimwa vaikudubura matombo acho ini ndakatomboenda kotaura vamwe vana ishe wacho kuti vakomana honai zvakuitwa ava munhu mukuru otsvarwa here akatonga nyika kwemakore 20 but havana chavari kuita izvo ndizvo zvakatokurisisa nzvimbo dzakawanda dzenonwanisa kuziva kuti pakati iye muna gwindi ngumu mazara vanhu hamufaniri kudaro tikaenda munana muono vanaani wese vaya wakugara vanhu pamusoro pemakuva evakuru Wakanga waiona nyika. Mune mumwe maikoswa zviro maibuda mhondoro. Makaziva kwakabuda mhondoro nhatu dziya dzaibuda kwaratewa dziya dzaibuda vakomana vakaziva kuti baba dzakamboita makore apera vamuzana mavari kunzwa. Ndikatumwa vati waratewa endai mogadzirise nyika. Ndikadzoka kubva kwamakoni kuenda kugadzirisa. Nedzaka dzakuuya zvemakore apera anaya. Vakomana vakauya pano vari ikoko kumusha vakati ah baba kwenyu musha hauna unake vanhu varongoona shumba 3 shumba 3 ndakadzikazve ndikaenda kuita chivanhu changu hachiendi une umwe munhu ba ndini ndoenda ndega ndaiziva ndati vanhu sokusaka kuti ukadaro ukadaro dzingova dzaparara. Ndakaita kudaro ndinonzwa kuti dzaakwaRusape ndikadaidzirwa vice president kuti adzione. Hadzione kungoti ngedzemudzimu dzinogara mugwindingo iye zvino dzitorimo asi havadzioni asi havasi vakoshesa nyika vanhu venyati saka zviro zvakudini zvakushata zvafanana nemaaccident ari kuitika aya ndakutotaura zvaa zvisingandotaurwa ba maaccident ari kuitika muroad aya haisi mhosva yekuti ndimwari kana kuroyiwa kana n'anga ukatorwa kwacho akaroyiwa handizvo asi kuti pikicha iripo ngeyekuti tofanira kuti muroad ka mune maroad block 6 mamamisa magonyeti 20 kana akusimukapo magonyeti aya akumhanyira nguva akorowana ari munhu futi amutorera mari yake apa ada kukavhira mari yayo akumhanya speed isiyo akorowerana neimwe mota Kuti ada ndaa ndakura ndanakura. Inyika iri kushata kwekutadza kugadzirisa chivanhu. Ivo vakuru vakuru vacho vana mambo vacho havasaita zvavaita kuti kungo vangopira nyika yavo. Kune chitsotso, kune chii zvaitwa mabiko acho kuchiurawa n'ombe yairwa muchibhakera. Iye zvavasaita ava. Vausiya zvakadaro. Saka zvese izvi zvingosaka kuti ropa rirambe rideuka munyika macho. Kana kuti zvizoitikawo ngenguva zvakuitika. Nemakapingwa macho mese munoona kuti apane hoko yamambo pane hoko yamambo kusvika bharabhara yese. Mese hamusisina tuhoko itwotwo twakabviswa. Vabva vatoisa umba yake. Uyo abvisa abva umba yake. Saka iri basa ramambo mufanira kugadzisa dunhu haandire n'anga. Isusu taiziva kuti baba vedu badzi aidaidzwa pamugadzo mambo navadziwa asi avaya vatikura vanatukaya namukumba vaya ndiwo aigadza nana mukaringe ndiwo aitungamirira mambo kuti agadzwe zvakanaka sekusakuba ndiye aitodaidza ainzi akabira pangobirwa pacho papa pangoyera pacho vakabira akadzoka avharidzirwa mhuru vabva vafukidzwa ajira yekuti waamambo ini zvavachaiti ipapa toitwa dzimba kwekuti waenda hapasina kana pogadzirwa pacho hapasina hapasina saka zvizhinji hazvisina vhario kana sei vanga dzai saka mukana nganga dzava matsotsi miti yacho hakusina vakaita kuti aicherawo ini zvukaenda mobva wanzi mupurazi mangu ndikudei wautodzoka hako kumba saka nyika yanyangara haisina kugara zvakanaka toti haisina kupfeka kuti zvinaka kutoenda kuna sekuru sakureba hazvinei kuti wakafa waripo wacho mweya wacho utoripo ndotingotoshanda nawo katichena musango kuti sekuru ndiwaya kutora miti yakadai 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 ite zvakati saka zvese zvazvisaitwa zvavati n'anga dzacho hadzisina chiremera e, nyika yacho haisina chiremera ndokufamba kwazviri kuitawo aiwa tiri kuzvinzwa zvamuri kutaura mabasa yamaibata minana sekuru sakureba ndingaite mubvunzo wandingade kubvunza ndichikudzorai kumashure zvishoma. Tine vanhu vamambotaura nezvavo vatingati vaporofiti kana kuti vanhu vanoshanda nemweya. Eh, ndanzwa muchiti n'anga kwaita matsotsi nemaporofiti tinogutsikana zvakare kuti kwaita matsotsi. Hakuna here maporofiti wasi waakuuyawo kwamuri vachikumbirawo simba kana kukumbira kusimbiswa mubasa ravo ravanoita iri sezvo vachinzwa kuti ah, vanobata basa ravanoziva vachaita ah, ndauya hamundidi ndega manheru ano aya ndabvira kuya kuti ndibatsireiwo kuti vanhu vauye kwandiri kana kuti ndisimbisei ndiko kuoramba mari here yawe hayo ndotambira eh. ndombowa zvekuti aitawo chiremera handirambi ngokuti unenge andipawo chii mari zviri kuitika kakawanda eh. Ngatitii muporofita auya, zvavanonyanya kuda kubatsirwa nazvo kana vachinge vauya, vanoda kubatsirwa nerubatsiro rwupi rwavanenge vachida kwamuri kuti rwupinde mavari? Ah, ndingati kubatsira chaivo chaivo muziva kuti munhu wese anoda mushonga wekundiso kana yava kuchipostori kune mvura yavo yavangogadzirwa yekundiso handiti ka mm. kuti ndiitewo munhu mukuru zvekuitawo kumabasa kuti ndiitewo munhu mukuru zvingoitika izvo Handinyimi mushonga wacho ndingovapa eh, ngoti wanhu auya muprofita ka mhm. handiti akana achiuya panapa anouya mobva mamupa mushonga wake mhm. asi akumasoro anenge aine mbiya ine nhombo nemashizha emushakata netsanga hameno zvimwe zvavanenge vainazvo kana dota mhm. anoushandisira papi nekuti apa kumasoro tinozoona wakabata nhombo apa kunoku munenge mawapa mushonga hatizi kuti mushonga wamunowapa unoushandisa sei ah. kuti vanhu vasauone kumasowe izvo mizona atadota hatiti kupirikidza kwaanenge aitawo kuti zviite zvakanaka eh, ndingamupe kari kamuti kakadaro handiti ka eh. iyo kapisa akaisanganisa neimwe mweya wake ngokuti umwe naumwe une mweya wake mm. umwe haangobati nemishonga asi anenge aona kuti Uyo wakagara zvakadai zvakadai, unofanira kurapwa akadai akadai, ungonamatirwa minamato mingani kana itene kana kuchechi zviriyo kuRoma zvaizotanga baba vedu vozoita kazuva vazoita hatiti kunamata futi ndizvo vanonge vaiteedzerawo zvekwawo. Eh, apa ini ndingotoendawo kumapostori kana ndikarwara aindibatsira. Aiwa, ndinogutsikana kuti hurukuro yenyu yamuri kutaura vadiwa vatariri vari kuinzwa. E, mapostori aya apa anouya achibatsirwa nemi auya pana apa waratiwa. Inini ndine vanhu vandinonamata navo pagungano, vanhu vangu i10, asi ndinodawo vanhu vakawanda kana kuti mbinga dziya dzine mari dziuye pamasowe. Munokwanisa here kuvapawo mushonga wekuti vanhu chipaite chaunga chinouya kundoungana zvekuti panozara vanhu vane motikari vachiuya vachimupawo zvipo, vanhu vachiti ah, mweya mutsvene uripo zvechokwadi. Imi ivo iye achiziva kuti haiwa pane chakaunganidza vanhu panapa chisiri mweya uri pandiri. Hapana, mweya mutsvene unenge uriyo zvedi. Mweya mutsvene midzimu yake yaainayo yemadzinza ake hazviiti nhanhanda. Dzinza rake ndiro ringodaidza vanhu. Kada aizoda hake kuti ati ndodawo mushonga ndoda chakati anditika. Handimunyimi ngokuti anenge ada kutowandira zvake zviripo. Vamwe vacho hatipi mushonga va. Kutoti enda waite kundiso yemudzimu yako. Kana uri enda watenge jira rako. Kana aida machira mairi kuti rekonamata naro nerekoprofita naro tobatsirana kuti aiwa jira rinaro harisi kuita. Atenga rimwe. Kubatsirana kwomweya. Ehe. Zvichireva kuti jira jena iri ndiri kushandisa masikati. Kana hwaa manheru anenge akufanirwa kudzoka opfeka rimwe jira ramunenge mamutsanangurira. Aiwa, ese machena iwayo. Kana ini nge ndinawo machira machena. Unawo machena. Eh, hatinawo. Hapana n'anga isina jira jena. Tinenge tisensa iri hungwe ka. Yakati blue and white kana black and white handiti ka. Zvakafanana newo vanenge vainawo akachenawo. Zvinhu vati machira machena angosvipa nguva nenguva. Saka vanenge vatogara ari mapeya mairi matatu. Zvikasvipa wobva wapfeka rimwe. Saka hanoti zvinenge zvasanduka. Kuita kwacho ndiko ndiko. Ehe. E, tichida kuenda kundopeta chirongwa chedu mukati mezuva renhasi muhurukuro yatanga tichiita. E, mashoko api aya mungade kupa kuvanhu vari kukunzwai muchitaura kana kuti vanhu vamungade kubatsira vachikuteererai? Mashoko api aya mungavakurudzire kana kuvapa pamwe chete nekuvasiira phone number dzenyu dzamuchadeedzera? Ini mashoko ndingosiira vanhu ngeyekuti musaende kooromba zvingozoendesa vana. Ndicho chinhu chokutanga. Usaende kooromba pongoti kwanzi enda wauraya mwana wako kana kuti enda wauraya mukadzi wako. Usatore ipapo ngoti uchaendesa muupenyu hwako. Usazoende koti ba ndikaba ndakapiwa mushonga ngen'anga kana ngemuporofita wekuti ndisabatwa kumapurisa. Uchabatwa badzi ngekuti chokwadi ichokwadi unenge watoba. Ndomasa unotaura kuti ndizvo hazvibvumirwi pamutemo kana nekare zvaisadikana. E, tine n'anga dzimwe mabva mandipa mubvunzo. Tine dzimwe n'anga dzekuti mataura nyaya yemapurisa. Tine n'anga dzimwe dzinoenda dzichindoti mwanasikana aita nhumbu. Zvobva zvanzi tauyawo nemwana wedu aita nhumbu manheru, wobva watosvika kuti tiri kukumbirawo mushonga wekuti tibvise nhumbu iyoyo. Hameno kuti vanhu vakadaro munovaona sei, munovabatsira sei? Handimbopi mushonga wekubvisa nhumbu. Munhu akati mwana akani ah, futi ini kunene vamweni vakaenda kuvanhu vakadzi. Kunene havanye kuyangoti kare kare kati munhu akati ndiri kurwara ndomanyoka handiti ka ari mwanasikana kana mukadzi wemunhu hatipi mushonga ava tingoti ngozi yatopa mushonga taona kuti uri kuteera here handiti ka tikaona kuteera ka haana nhumbu ndakumurapa tikaona asingateeri aiwa ane nhumbu totomutoenda kuclinic umboonekwe ngumanesi wozodzoka ndokubatsira ehe. Aiwa tinogutsikana kuti vadiwa vatariri muri kunzwa nhau yatiri kutaura nababa Rateiwa tichienda kundopeta chirongwa chedu. Pari zvino izvi baba Rateiwa makasununguka here kudaidzira nhamba dzenyu dzamunoshandisa dzefoni kuti vangadai vachida kukubatai vagokubatai? Uye zvakare kana vachinge vakubatai, munguva inoteera tichazodzoka zvakare tichinzwa kuti kune here vakauya, kune here vari kuuya. Vangadai vari vanhu vaisaziva kuti kusabhadhara chikwereti kana uchinge varapwa idambudziko. Nhasi ndipo pavazvinzwa kuti aa kana takatora chinhu kwavaratiwa tisina kuti paya paya kusaenda kwatiri kuita asi takapfuma aiwa imhosva kana murapi achinge achigunun'una. Mangwana vanogona kutanga kudzoka Vamwe vachatanga kunzwa shoko vachitodzoka kwakuti ah paya paya chokwadi takavarairwa vachiuya vachiripirwa nemi. Saka mungadai muchiisa nhamba dzenyu dzamunoshandisa dzefoni kuti vadiwa vatariri vakakuteererai vange vachidzinzwa nekuti kubirwa vanhu vari kubirwa zvakanyanya. Saka vanoda kukubatai kuti vauye vasunungurwe nemi, uye vanenge vabirwa zvinhu zvavo zvikasike kudzoka, vasaende kune matsotsi ekuti vanonzi tagadzira zvoita 3 months apa zvinhu zvichitotengeswa. Ndiri kunzwa nhamba dzangu 0 7 7 3 7 2 3 6 4 5. Dzokorai. 0 7 7 3 7 2 3 6 4 5. Ndichakumbira kuti mudzokorore kekupedzisira zva. 0 7 7 3 7 2 3 6 4 5. Aiwa, tinokutendai. Tave nenguva yakanaka tikakurukura zvakanaka. E, tinoshuvira kuti musare nerugare. Panenge paine zvamunenge muchida, tinenge tichibatana tichienda mberi. Kana paine zviri kuchinja, tinenge tichibatana tichienda mberi. Tichange tichiramba tichifamba nemi tichibatsirana muzvirongwa zvinoteera. Ndizvozvo. Aiwa, tinokutendai. Ah, tatenda. Handizivi.